ndikuvhomokanise bara refuti pesi yemudenga uko kwakabva cheti hakuna mumwe ndiasani papiti sk kuno kunoi kuno vaudze kuti vanopera mazino apa panodhonza mikono kana ndodyoimbaini ndoda iri hono ndikuti para pamusoro kunge parapeti ndovaremera sechitunha mukasketi papamutengo ndatova tolgeti inzwa so for them to meditate rizesa saka dangerous ndikusvipa moto bedzini obvious mafanzi andikwidza sezipi kubva kusasi imba wakandigadza apa pandiri nasingati moto ndisha dangerous ndikusvipa moto bedzini obvious mafanzi andikwidza sezipi kubva kusasi ndimi makandigadza apa pandiri nasi ndine gubhure ngomani ndini rita kunge bob shaft isu ndisuma elda ukaona pakanzi chimemba danota ndine chidhilivhari dato offload imba tatirikira vemba vachiutauta panzwa kona votanga tuka ishanjisa chopa chavapedza mafuta chapresa dundira mukumbira wetarizesa saka dangerous ndikusvipa moto bedzini obvious mafanzi andikwidza sezipi kubva kusasi imba wakandigadza apa pandiri nasingati moto ndisha dangerous ndikusvipa moto bedzini obvious mafanzi andikwidza sezipi kubva kusasi ndimi makandigadza apa pandiri nasi kuno kunoi kuno vaudze kuti vanopera mazino apa panodhonza mikono kana ndodyoimbaini ndoda iri hono ndikuti para pamusoro kunge parapeti ndovaremera sechitunha mukasketi papamutengo ndatova tolgeti inzwa so for them to meditate rizesa saka dangerous ndikusvipa moto bedzini obvious mafanzi andikwidza sezipi kubva kusasi imba wakandigadza apa pandiri nasingati moto ndisha dangerous ndikusvipa moto bedzini obvious mafanzi andikwidza sezipi kubva kusasi ndimi makandigadza apa pandiri nasi ndine gubhure ngomani ndini rita kunge bob shaft isu ndisuma elda ukaona pakanzi chinemba danota ndine chidhilivhari dato offload imba tatirikira vemba vachiutauta panzwa kona votanga tuka ishanjisa chopa chavapedza mafuta chapresa dundira mukumbira wetarizesa saka dangerous ndikusvipa moto bedzini obvious mafanzi andikwidza sezipi kubva kusasi imba wakandigadza apa pandiri nasingati moto